muri yeZimbabwe katina kumira zvakanaka. Ndine nyaya yandiri kusangana nayo yandiri kuona panapa iri kutaurwa apa. Pari kunzi St. David's High School Bonda stranded over Doge donation demand. Pari kunzi vana vatakurwa nemabhazi from different towns. They are stranded pagedhi. Hanza upinde usina that $30 donation. Nyaya iri kubuda nekuna Zim Eye ndiyatotaura nyaya yacho iko zvino saka tangoti ngeze tingosvitsa just in case unogona kunge watumirawo mwana wako boarding koko but asina kupinzwa. Pano Zim Eye Sport. I'm a parent with a child at St. David's Girls High Bonda in Mutasa district. On closing they were given donation forms $30. Hanzi endai munopema mari yematiles. As you know, a donation is not forced. Most children havana kuwana mari iyoyo. Now vana vatakurwa nemabhasis from different towns. They are stranded pagedhi. Hanza upinde usina that $30 donation. This money is not on the invoice. SDC iri kutorera vana their pocket money in the name of donation. Abuse yacho yanyanya ndo nyaya iri panapa iri kuitika. So pari kunzi vana vakanga vapuwa maforms pavakanovhara kuti saka pamunodzoka tida kuti muzodonetawo $30 ematiles chinchichi donation. Vapuwa maforms vanzi ndai munopema mari, vamwe havana kuiwanawo mari. Unongoziva zvinhu zvakaoma, mari ainhongwe, mari inoshandwa. Ndikunzwisa saka manje mari ichishandwa kudarwa. Vamwe vanenge vakashayo akatoshingirira kuti ganza ndimbowana kana school fees chete so that ndoita ndozongodzoka ndichingonokiya donation is not by force anditokosona. Saka pana pakunzi vana vavharirwa panze vakanzi vakangomira chinzi mimi amuna kumadonation. Vanhu vanadzo mari vapinda vasina manje vakunoita stranded vari uko apa unenge watakurwa nemabhazi wabva kure kure usvika mugariro pagedhi. Ndozvo zviri kuitika muZimbabwe. Skiri racho rekupemha ratoshata vakomana. Amen. Munoionawo sei nyaya iyi guys? Ndangoti ndingodarika nayo nepanapa ndichikuzivisa.